tenzi kozowarini musati mashika moyo yedu yaneta nekumbumira yowarini yonguwa inopenya kwazo kupenya kwembirine kuonekwa kwenyu kozowarini tenzi mubude kumusha matononoka tenzi vamwe vadzokera tenzi vatendi venyu vazara nezvivi vashoma vakamira murufaro rwenyu mutsanyi vakarara chemanyi vamuke vanoyeranga vati tenzi aswedera mwenje yenu ifute chiuno zisungwe vese vagadzirire kumuona tenzi mutsanyi vakarara chemanyi vamuke tenzi aswedera mwenje yenu ifute zviuno zvisungwe vese vagadzirire kumuona tenzi vese vagadzirire kumuona tenzi vese vanonzwa rauranyi soko rakanaka murise pasi kuti vanhu vese ngarinzveri uyo unoda tumasoko pagomonemikana baba wadikanwa ari kudaidza uyo unoda unouya nasi uya pinda pamusiwo wazarurirwa Jesu ndiye nzira yeidiyega uyo unoda tumasoko pagomonemikana baba wadikanwa ari kudaidza uyo unoda dawiraidi uyo unoda tiwirange iswi uyo unoda upenyu darini uyo unoda
masoko pangu munemikana Baba odikanwa ari kudaidza uyo unoda uyo unoda masoko pangu munemikana Baba odikanwa ari kudaidza uyo unoda Baba odikanwa ari kudaidza uyo unoda Baba odikanwa ari kudaidza uyo unoda Kwazuwai vana vaMwari, kwazuwai mese kumatima naenyika. Mufaro wangu kudzoka pamberi pechigaro chaMwari, kudzidza zvimwezve zvaJesu, tichifamba neseries yedu inoti iyo Musavasarudze vana ava. Musavasarudze vana ava. Dauti tirambe tichidzidza kubva pabhuku raGenesis chapter 27. Pari zvino taapa verse number 41 tichidzika. Bhaibheri shoko raMwari rinobudisa pachena kuti Esau wakati aziva kuti chikomana munin'ina wake Jacob akomborerwa, awana zvikomborero neropafadzo zvaaifanira kunge awana, hanzi akati mumwoyo make, ndichauraya munin'ina wangu. Zvikasinzi amai vake vakazviziva. Zvikasinzi Esau akati baba vachingofa badzi, ndichauraya Jacob nemhaka yekuti andichita, anditorera zvikomborero. Vana vaMwari, musoro wenyaya musaukanganwa unotiwo musavasarudze vana. Dzimba zhinji dzakaputsika nokuti vabereki vakakontributa. Tereresai sangano raMwari. Kana kuri kuAfrica, Europe inopiwa chigaro chepamusoro. Aenda wese kuEurope, hazvinei kuti anoita basa remumba, anorigadwa saiye anzi aita njere, abudirira, anoiswa pama decision making emudzimba. Iye pachake ndiye anodecida. He or she is a decider. Ndiye anopa final decision mukati medzimba. Zvisinei kuti vasara kuno, they are even more educated than those of us who are in Europe. Zvikasinzi izvozvo ndo zvimwe zvakakonzera rumborera rwekuda kuuraya munin'ina rwakapinda pana Esau. That's why panapa toona kuda kuparadzana, vakomana vakakura vachitamba vese kubva vari mudumbu raamai, vachitamba vari imomo. Asi vabuda tinoona kuti amai vakatakura mwana vane influence yakanyanya zvakadai zvokuti vakatsemura family yose nepakati. Vana mai, tereresai. Influence yenyu musaidherera. Mukashandisa influence yenyu zvisizvo, munoparadza even nyika chaiyo. Vana mai, mukashandisa influence yenyu zvisizvo, dzinza extended family yakwamakaroorwa, yamakawana yakazvigarira zvakanaka, munoitsemura nepakati ikaita zvipisi. Nemhaka yei, women are so powerful by influence, even biological. Zvinotozikanwa nemhaka yekuti ndo vane attachment nemwana wakabereka, kuburikidza nekumuyamwisa kwavakaita nekumutakura mudumbu. Saka mwana wese anokasira kutora izwi raamai kuti adarika remunhu wese pamba. Zvine ngozi kushandisa influence yenyu zvisizvo. Onai zvaitika, Rabheka akatungamirirwa naMwari kupiwa jaya rinonzi Isaac. For all these years, pari zvino vachembedzana vari mumarriage. Vaiona vachifamba, vanoti indo marriage kai. Onai vachembedzana, vachitotukirira, vari kudivorsa, nekutukirira, vari kurovana mudzimba. Hapana record yekuti Isaac na Rabheka vakambotukana mumarriage yavo. Asi tine record yekuti family yakatsemuka nepakati. Family yakatsemuka nekuda kweinfluence yamai. Influence yemadzimai aisiye kutamba nayo. Rangarirai rimwe zuva David adonhedza Goliath kubhuku raFirst Samuel.
madzimai akatanga kuimba, Diva, David adonedza zuru nezuru, asi Sauro akauraya mazana. Shoko rakapinda munzeve dzaSauro, akatanga kuvhima mukomana nemhaka yekuti madzimai aimba chete. Even kupolitics, madzimai akatanga kuimba hazvimiri mushe. Even kune vanoona bhora, madzimai akatanga kuimba hazvimiri mushe. Even muchechi chaimo, madzimai akatanga kuimba, unonzwa vanhu vachiti tapinda mumweya, madzimai atanga kutungamirira. Even ukacherechedza nhoroondo, madzimai ane power, ane influence. But dambudziko, influence ikaenda nezvisizvo, uyezve ikaenda zviri negative, upenyu hwevana neupenyu hwevanhu hwaputsika. Tinoona panapa neinfluence yamai, jaya rakashinga kundonyepa pamberi pababa nepamberi paMwari nekuda kweinfluence yamai. Influence yamai ikabva yaita kuti jaya parakanzi izwi neraJacob, jaya harina kufunga katu, rakaramba rakadzvanya accelerator sezvo rakaudzwa namai kuti inini mwanangu ndiripo kumira newe. Kana ukaverenga vhesi, mai vakabheja nekupika kuti kana zviri kufa newe ndinofa newe. Mai vako vakakuudza kuti kudii pawakauya kuHarare? Pawakaenda diaspora, amai vako vakakuudza kuti kudii? Influence yamai. Nhasi uno umwe munhu akaroorwa nemunhu waakanga asingadi pamwoyo, waakanga asingadi asi amai vaimuda. Influence yamai. Wana vangani vanoti vaenda Canada, vaenda diaspora, vaenda Australia, vaenda China, visa rekuti mubereki avuye, anotanga kutengerwa tiketi havazi dedi ndimai. Influence yamai. Ukanza wakati moyo wekubereka, but moyo wekubereka ukata zvokutamba, unodambura family. Handichatauri zvemuGarden of Eden kuti family yakadamburwa sei. Totanga kuona ropa richierera pana Abel nekuda kweinfluence yamai yakanga yaitika muGarden of Eden. Handina nguva yekutaura izvozvo. Influence yamai, even the devil knows very well kuti mai is a powerful weapon yekushandisa. Zvaakaita pana Job, akati akundikana, nature pachayo yakamutadza Job until Satan ati ndaziva, this is my final push, ndaakupinda pana mai. Akataura Satan ari muna mai, dedi hazvigone here mutuke Mwari wenyu mufe. Thank God Job hana kuona mukadzi wake, akaona Satan. Zvikanzi uri mukadzi benzi rakafanana nevakadzi mapenzi. And the devil was defeated. Influence yamai munhu waMwari haisiye kutamba nayo, inoshandiswa naSatan. Kana zvarema zvanetsa, Satan anoshandisa mai vemumba. Kana zvarema zvanetsa, even vanoda kukubata, makriminari saiwo chaiwo, vanoziva kuti kana taakuda kuvabata haizi futi inobata munhu kiinda kugirlfriend yake. Influence. Tomubata chete, achauya ake. Ndozvakaitika. Komana anorongedza mabhegi anzwa shoko. Mai ndo vakaenda zvene shoko kujaya kuti ndanzwa mukoma wako kuti ari kuda kukuuraya. Havazi baba wakaenda nemeseji. Iko kungaenda nemeseji ikoko isina kunaka, hakuna kuipa. Instead yekuti mwanangu uya tireurure pamberi pemukoma, tikumbire ruregerero, mai vanoadvansa kuputsika kwefamily. Vanotomutsvakira location yekuenda, refugee camps. Zvikanzi ndinokuziva, inda kuna sekuru wako, hazvanzi yangu paLabhani. Anoenda ikoko. Makamboona kuti pamba munogona kushaya kuti mwana ari pasi mai vachiziva, vachitobika nekutoshamisika kuti mwana ari piko koma mambobvunza here kwangana iwo vachiziva. Munhu waMwari, nyika ino haisi nyore sezvaungafunga. Munoita stress pamba, mwana anoenda 10 years pamba, mese muchiti akarohwa asi achitaura namai vake. Zvakaitika kuna Jacob naamai vake Rabheka ndo zviri kuitika ipo pano. Hapana chakanyorwa mubhaibheri chisiri kuitika. History has a tendency of repeating itself.
We go forward by looking backwards. Hapana zvisina basa zvina kunyorwa, zvese zvakanyorwa zvine basa, and we are informed nezvakaitika going forward. Teresa munhu waMwari, Bhaibheri harina kunyarara. Zvedi mukomana akafunga kuuraya munin'ina, ukavona brain dzekuuraya dzapinda, hapana kumira mushe. Mai instead yekutsiura vana vanotirongedza, ende zvivindi zvamai mukomana akazenga aziva kuti mai ndo vakakonzeresa, asi zvivindi zvamai vakasara vakagara paanoziva kuti pane munhu ane potential yekubaya munhu nebanga anytime. Ndo zvavanoita, vanoziva kuti ndikabatwa nechikomba murume wanga anobaya chikomba nebanga, asi vanoti hazvina basa, ndopedzerana naye. Ndo zvavanoita izvozvo. Mukomana aenda, pane shoko roda kuti muteererese. Baba kunyange mukomana uyu akanga aba zvikomborero, vanorayira mukomana, vanomuti iwe mwanangu, wevha kwauchaenda, usandoroora kuvanhu dzisiri hama dzako. Musavasarudze vana ava. Usandoroora kuvanhu dzisiri hama dzako. Ndati mucherechedze kuti panguva iyi kwakusati kwava ne-the tribe of Israel. Saka akanga asingagoni kuti usandoroora kusuri kurudzi rwekaIsraeri, nokuti iye Job wacho ndiye aizodyara rudzi rwaIsraeri. Saka baba vanomuti bheta undoroora kuhazvanzi dzaamai vako, undoroora ikoko. Nyika yakanga yakazara vanhu vakasiyana siyana, asi Isaac asati afa akati mwanangu kunyange uri benzi, danger, usaroora kuvanhu vasina rudzi newe. Nyaya yekuroora haisi nyaya yekutamba nayo. Munhu anenge enda kuDurban wotodzoka nemuzulu, vele munhu waMwari, rega ndikutaurire, panonzi don't be unequally yoked. Hazvinyanyi kureva futi vaunopinda navo chechi, zvinotoreva even parudzi, culture nerace. Kwedu kunoku tinodya sadza, iwe unomuroora asingadyi sadza, anoti staple food yangu mabanana. Uchawanepi mabanana ekumupa every day kuti adye achiguta, iwe kuno ari $1 for 2. Tereresa munhu waMwari, zvakagara zvakarongeka kubva kare, kubva mukati meshoko raMwari. Culture is of paramount importance. Kwedu kuno tsika yedu tinopfugama tichikwazisa vakuru. Iwe unoya nako kanangaita sekajongwe akapfugama akazivi, wofunga ndo chirungu ndiyo mari. Kuita mari hazvirevi kuita dunumu, kuita mari hazvirevi kurasa culture, kuita mari hazvirevi kurasa rudzi. Tichaponeswa nerudzi nendudzi dzakasiyana siyana. That's why Revelation chapter 14 inoti endai kunyika dzose. The Bible recognizes the kindreds and the nations, different races. Bhaibheri inozviziva izvozvo. Vamwe nevamwe vachaponeswa vachibva kurudzi rwavo. Iyi nyaya iyi yema-international marriages. Danger. Danger. Shamisira wauya mugeto nakoka zvisina chirungu, watoshaisha. Tarisa 10 years dzinouya mudikani. Tarisa 10 years dzinouya. Tarisa 20 years dzinouya. Usaroora kurudzi rusiri rwako. Ndiri kutorevesa vema-human rights, excuse me. Apa ndiri kutorevesa zvine ngozi, asi kana uchida ngorarama life uchiti I don't care, handina hama, handina rudzi. Yeti vhesi inototiyo uyo anovenga hama yake yeropa akaipa kudarika muHedheni. Bhaibheri harina kunyarara. Hama yako ndeipiko? Is an African. Hama yako ndeipiko? Is a Zimbabwean. Hama yako ndeipiko? Ndisamtokoka. Hama yako ndeipiko? Ndimasingo wezhiraka. Hama yako ndeipiko munhu waMwari? Ndiye kawe pamatebhelele ndapa. Hama yako ndeipiko munhu waMwari? Ndiye kawe pabocha. Hama yako ndeipiko munhu waMwari? Ndiye kamuzezuru. Ndiye kawe paDarwin mukorekore. Ndidzo hama dzako idzodzo dzinoti dzikati ndonzwe zhara unoziva kuti ndiyo nzala kai. Zvino imi kungobhururuka ndege ungeenda kuChina wotodzoka wakakumbana nazvo. Handina kuti maChina akaipa ende asi regai varoora neko. Akaudzwa mukomana, tora kurudzi rwekwedu
Nderupi iko kwandakatora mai vako tora ikoko. Ndidzo ndudzi dzedu tinonzwanana mukaucha wakakura uchirerwa namai vako, saka zvaitaugwa namai vako ndo zvinenge zvichitaugwa kurudzi rwauchatora. Bhaibheri harina kutisiya takanyarara. Bhaibheri harina kutisiya tisingazivi, harina kutisiya tisina confusion. Isaac was very clear and specific and louder pakutaura kwake. Mwanangu, usatora kurudzi rwatisingazive. Toda kuti katikati bika sadza anoziva kuti sadza robikwa neupfu, kwete kutora shuga omona achiti sadza. Zvakagara zvirimo mukati meshoko raMwari. Musavasarudze vana ava. Dzidzisai vana venyu mudzimba. Kwedu isu tinoziva isu kuti kune anonzi mabasa evakomana nemabasa evasikana. Vasikana anodengezera mugomo, vakomana vachitema huni. Kune vamwe vanoti izvozvo hazvichaiti zvakaipa. Musashonyorora tsika dzedu nemagariro. Tinoponeswa tiri mutsika dzedu idzodzo. Mwari anotokutonga kuti hauna kukudza mubereki nekuti makudziro ekuku kupfugama. Iwoti hazvina basa kana tisina kupfugama ndizvozvo. Una vamwe vakadzi vakuru varudzisana izvozvo, navamwe varume vakuru shamisika. Munhu anenge achitarisirwa ndiye kudzidzisa rudzi, iye ndiye anorasha rudzi. Mwari wenyasha atiitire zvakanaka. Zvikanzi chikomana chakatiza, asi mufaro wangu uri pakuti even mukutiza kwake baba wakati, mwanangu, kunyange uri benzi, future yako lies in the hands of your wife. Saka ukagara warasika pakuroora wakuvara. Ukagara warasika pakuroora wakuvara. Saka ngwarira mwanangu. Waita yako benzi, waba zvikomborero waenda. Asi zvikomborero zvawaba izvozvo unofana kuwana mukadzi kubva kurudzi kwakabva amai vako. Kwazoverenga shoko raMwari, mukomana akandorora Rachel naLeah, ndikokozve kwaakazobva the 12 tribes of Israel. Ndokwakabva vanaka. Tozoona Jesu ouya oita 12 disciples representing or standing for the 12 tribes of Israel. And who is Israel? It's none other than but ike kamukomana ka the deceiver Jacob. Zvakabva mushoko remudhara. Iyo mudhara akakuudza akati, mudhara wangu chidhakwa. Chidhakwa asi ndiye mudhara wako iye. Mudhara wako akakuudza akati, haiwa ndiudzi nemudhara inini anodya mbeva magundwa. Iye anodya mbeva ndiye mudhara wako iye. Mudhara wako akakuudza akati, mudhara wangu haana kudzidza, akagumira standard A ne standard B sub. Ye asingagoni kuverenga ndiye mudhara wako iye. Iyo tsume inotakabva nako kumunga kunepwa ichiri kushanda. Haisati yava outdated. Chirungu hachisati chareforma tsumo iyoyo. Ichiri kushanda. Ichiri kushanda. Takabva neko. Iyo tsumo yeye inoti kusaziva kwayo mashu kuti kubhururuka ndiko kushama, kumara ndiko kupfeka. Ichiri valid. Ichiri kushanda tsumo iyoyo. Ichiri kushanda. Kodati ichiri kushanda tinozvionaka. Muchizvifukura, muchiti ndokuonererwa. Iko kuriko kutozvifukura ikoko, asi kumara ndiko kupfeka. Iyo tsumo yenoti pfavira ngoma usiku urefu. Iyo iya tsumo iyo iya. Ichiri kushanda. Iyo tsumo yenoti aiwa kutsuka zvaro guyu kunze asi mukati rakazara masvosve. Ichiri kushanda tsumo iyo iya. Terera baba wako mudikani. Terera mai vako. Terera vatana vako. Hauna chaunobva. Hazvibvisi degree rako kuteerera vabereki. Kutuma unotenga sauti hazvibvisi ugentleman. Actually zvinotounza respect. Iko unoona mamizzi calls, munhu haendi kumusha kundoona baba namai. Anenge ari busy kutenderera mugeto. Baba namai kwari kudya nhoko dzezvironda. Vanofuke mbama parufu, pungwe. Vakafuka majare vamwe vana. Iwe kunono driver mota 5, 15. Denga riri kuzviona. Chimbofamba itioneka. Hapana nguva isingasviki, hapana chisingaperi. Kune zvimwe zvatakaona zvakauya zvikaita mukurumbira, zvikapera. Tikaonawo dya nhoko dzezvironda. Vakaropafadzwa vachaviga upenyu hwavo mumakwati aJesu Kristu. Vachaviga upenyu muna Jesu. Vanoimba andifukidza ini, andiwiga padombo, andisimudza mumatope. Vakaropafadzwa vachamira nezita raJesu Kristu. Dzakaropafadzwa dzimba nemafamilies achamira naJesu. Vakaropafadzwa vabereki vanoti kunyange vachitwa nevana havaiti mistake yekurayira mwana kuti kunyange uri benzi ungazonyaisa kuita benzi ukatadza kuroora. Mwari akukomborere. Mwari akuitire zvakanaka. Ndinokushuvirai zvidhafu dhafu mukati menyika yava nesocial media.
digital world, nyika yekutoshera utotererani. Everyone is now a theologian. Everyone is now a medical doctor. Everyone is now a journalist. We are in a world, yazara confusion. We don't know and we wonder what the future will bring us. Ati nice to that. We damu confusion. But wakaropa fadzwa. Vachati, the word of God, the holy scriptures, as in a reformation. He is the same yesterday, today, and forevermore. God bless you. Maragite swakanaka. Amen. Musandifuretenzi inzwandochema apo madaita wamwe musandifure muponesi inzwandochema apo madaita wamwe musandifure ndipenyiwo wenyumutsa ndinokumbira ndiri kumupfukamira nekudawira muponesi inzwa ndochema apo madaita wamwe musandifure ndinomusimbira Jesu ndinokutsvaka rapaniwo moyo wangu kundiponesa muponesi inzwa ndochema apo madaita wamwe musandifure muritsimbe rangu tenzi zvene upenyu akuchina mubatsiri asimi Jesu ndochema muponesi inzwa ndochema apo madaita wamwe musandifure muponesi inzwa ndochema apo madaita wamwe musandifure apo madaita wamwe musandifure